Ini ndiri kurota John. Uri kutaura kuti uyai munditore. Ngata zvakanaka siku muchigadziri. Nguva yese kubva 2000 pakabva kukaribu. 2019 kwobva arwara. Kwobva adini, kwobva ashaika. Asati ashaika, wakabva uya kumbo. Akati tete, ngatiishe. Zvikazi, ndinenya henyu. Ndakabva kukaribu. Asi ndinenya idzo ndaurira kuti ndigadzirise musha muno. Asi ndasiya ndati mukadzi ndiri kudzoka. Imimi chiponerai mukadzi kumbo. Vamataura kuti uri kuno uchazouya hake mari yake yadini yaita sorenguru ngetaiwa sekuru zvishoma vandakuona vaadaira mudzimai wacho ndikati iwe washaya mari inosvika saka usorenguya akatora mari obva adini obva auya kazi ange mudzimai aiwa zvakanaka tagara kudaro ndipakatanga kutaura tete inini handifungi kuti ndisararama kuti sekuru mautaura nedu kazi ndauya kuno kuti nditaure nyaya iyi kuti imini John semarotira anga arundita kuti muchanditora kuMozambique ndichiuya kumba inini handingagari kuuye kuMozambique ba ndiri kudawo kuuya kumba zvozi asi tete chandakakanganisa ndakakanganisa kuti kuna John nguva yaifamba hondo iya vachingorohwa vachidini kwai ndikati munin'ina wangu usatambudzike be birawo kuenda kuri kuendenyi wamwe asi wakuenda nasiya ataurawo muchikuwa kuti ndakuendepi kuhondo kwabva mwana aita kudaro kwabva aenda zvikazi wakabva ashaikira saka inii ndakuusira itete ini ndazvitaka kwakuenda icho muchasara muchiita imii kusvikira John abva kuMozambique maigira kumba kuna baba namai ndinemi sekuru saka ndinobatikana nazvo nguva iyoyo 2019 2020 na 2021 ndamuka asi pane chinhu chandakasiyirwa imii chimbori chini ndikati wakanditi kune mukomana uri muMozambique asi wakazi endai mwaone sekuru zimuya ndiye angaina epi kuMozambique mwamatsanangurirwa zvese ndakangoti kwati paumba obva ndaenda pashopu vasekuru zimuya aibva atondiuiti tete ndikati sekuru ndatambura ini ndandobva paumba ndikati kuti ndasvikariyo ndadini asini ndadini ndatouya ndiri kubvunza nyaya mukomana kuti mukomana wakaenda kuMozambique uyu mamuri mese here muchitaurire muroora akanga anditaurira kuti maxwell ndiye unotobvunza sekuru maxwell ngetaiwa zvakanaka kazi tetiri mataura zvakanaka izvozvizvi kuti munyatsozvisa chiendai kuofisi yemaovetren muataure ikoko ndo achakupa zvese ndikati oraiti maita zvakanaka ndaita kudaro ndakabva ndafonera munin'ina wangu uri pano munin'ina ndazwa nyaya iyaiyaiya taurwa yasekuguru ndafunga kuti zvatiri kuti hazviiti unofanira kubva auye kuva zvikazi mukoma tofunga zvindizvo chaizvo chaizvo ndibva ndafonera mwana weuyu wekushaika wekuya kumba itura itaura izvozvo ndikati danmo nyaya iri kunoku katetematoita henyu indanirishaya kuti ndozvibatira papi ndeti aiwa kana tawirirana zvadini zvanaka saka izvozvi izvi ndakuenda kumaofisi ndotaure newari kumaofisi kuti ndiuye tochiona kuti todi ndakaenda kumaofisi ndikasvikako ndibva ndasvika pekutanga ndapinda ndikati handii ndairota ba iyandodze yangu yaidini yairota
Saka inini ndauya akandichidzira kuti kusvikira John auya muZimbabwe. Ndine minde. Chikadzi aiwa yakanaka zvino. Pindei mune umo mutotaure. Kwabva ndapinda hofisi yepambiri. Zvikazi mauya nei ndikati ndine nyaya mukomana wakaenda kuMozambique. Anga arimo kunga ari kufembira. Kazi John ndikati ndi John. Ndiye ndiruki. Zvikazi mama zvinoitsi. John takamuiga takadai takadai. Uriyo kudoro iyi. Saka zvotakukuitai. Takutuma kuti muende kunyi kumatumba. Ndikati zvitete izvo. Ndichawana ndai. Kwabva ndaendepi? Kumatumba. Kumatumba ndakanga ndasvika kumukoroni uri pamba. Ndikati iwe ndaende kuhofisi. Hofisi yanditaura kuti endai kumatumba. Zvese zvese zvinopira zvese. John tirikumuziva uriyo kuMozambique kudoro. Ndikati aiwa yanaka iyo. Ndikati asizwa mukoroni. Kuti tange kwekozwa ndo the best. Tosvika pamatumbu tozwa kuti pakamira sei. Takamira nemukoro akandiperekedza tikasvika pamatumba. Tiva tabvunza zvikanzi mukuru wepano haasi pano. Wadzika kumba kwake kwabva tateera. Tasvika kumba kwake. Tasvika kumba ikoko. Akati ndikati ndine mukunda mudzongo. Mai manyanga dzepamhira. Zvikazi ndikati kwazi mauya nei. Tikati sekuti tapotseka. Tirikutsvaka mukomana wakaenda kuMozambique kuhondo. Saka izvo akaenda. Kuno kana kuti ndinoda kuyepi. Yakanaka manyaya ititi. Ende ndiye matanga kuita chinhu ichocho. Muna 2022. Maita zvakanaka. Saka takurongerana. Imi munosouya mandi yega yega. Ndopanoungana makomrades achitaurirana. Ndikati yakanaka izvo. Handigari. Mwana ibvati ini mhai ndiri mukwamo. Kuti inini ndende kofambira imi mwana wekwamudzongo ariyo kwete. Mukwambo akaonesa badzi ndiri pano. Mototsvaka zvekudini? Zvekuita. Takafonera umwe wacho padhisi. Iwe. Ona zviri kuno. Tazii tiende ipi kumatumbu. Asi ndakuda iwe kwamudzongo chaiwo kuti ndidini ndiende nako. Wekutanga akanga ari wekwamanyangadzi. Saka iye wakati pangu pakwana mukwambo. Chienda imi waridzi wenyu wenyaya. Wekwadhisi aibva afuna akati tete endai naRichard uri kwamutare. Ndiye muchaenda naye. Nombonetsheko mandafona richiwe kwazvinyitete ndikati ndatambudzika ini nyaya yajoni yayamuka ndoenda nani asi ndazina oripok endai modedzi Richard muende nani naRichard aiwa yakanaka wakupona atete tosangana nguva iyi ndikati mande makuseni 8 ndinofanonga tapa matoo hakwabva taenda vauya mukomana. Ai basvika. Hambai. Takaenda takasvika pamatumbu. Muri wepi wekwamanyangati? Wekwamudzongo. Ini ndiri tete inini. Ndiri kungotungamira sezvakasiya zvataura nyakuenda. Asi iwo basa ravo ndiwo avo wanoita. Kwazi aiwa zvakanaka. Saka chii chambomuunza kuno imi kuti muone kuti munhu wopetazwa. Asi chinyi chinombokanganisa kumamisha kwenyu imimi. Ndakati muri taura yenyu kudaro. Inini ndakatomborohwa nekombi. Ndimu kati ndii ndakaroiyoira kuti yoe. Wamwiso wakati wandandia. Chinyi wanukwa uchitanga wandaenda kuekisirema ndarapiwa. Andina kuita hanya nazvo. Wakubva ipapo. Ibva tasangana nemukomana uyu wemumwe. Wekwamutare. Anga akadonhwa muoko akaguka. Iwe muoko zvadini. Akati titi ndakangodonhwa. Wabva wadini wabva waguka. Ndikati zvinombofamba sei. Ndibva ndabvunza futi kune muuya asati ashaita. Ndikati
Jumbofamba sei vizvi. Zvikazvati tapana. Paka akazouya haki otaura kuti ndiyo nyaya iyi. Zvati gare gare gare. Iyo kwa DC wacho. Aibva kugwa gumbo kwazanga ipa magwere seriyo. Ngati he. Nyai yai. Vazvagara vazvagara. Murora wangu. Ibva kugwa gumbo. Mai wawo. Zvokutoti izvo zvimukariona. Afambi zvakanyanya. Vichakato gumbo iro. Ndikati nyai iri kushata. Aisumira zvakanaka. Ndakufonera ndikati ndakuenda kumatumbu. Inini But up and gun out here, but won't be zero calibre. What are you? That poor Natama Pamatumba. Why am I the queen? I didn't have much. But I say, I got you won't be done. But I end up foot down. I put in this. Better didn't you chuck it? She not even see out in woman. Kwabata enda kutaura one umu, tati batsiro. Wamwe waibva wapopota. Kuti maita zveimega. Kubvira kuramba. Kuramba. Kusada kuti John abve kuMozambique auya nyika. Endi pekutanga pandakaenda, saka mazwa ndikutaura. Murora wakatondituka. Kutorwa kwevanhu kuMozambique wakafa nguva yehondo kune zvinotedzerwa nehurumende kune mitemo iriko inofanira kutedzerwa kune vanhu vanofanira kunotora handi kungonotora chete because sekuziva kwenyu makuwa ari kuMozambique handi guva rekuti nongosvika ka ngoti ndakutotora munhu wedu handi because kanakanga kanari mass grave hatoreki as kanakafira kuri kunze paine paari iyo vakomana iyo makaenda kuna pamatumba vaya ndo anoenda ikoko ndiyo vanonomutora uya naye kupi kuno kana mata anovigwe kumba anovigwa kumba kana mata awigwe pane mamwe magamba pamatumba anovigwa pai andizo kumashita hei saka imimi ndo ndizive kuti damugurenyi mimi ndereyi zvese takatopedza matamba zvese kuti saka kuda dambudziko renyu ngere mari rati mazosvika muzosvike kuno ngere mari hapana urubvisa mari pakuti totore munhu aiwa but imimi da mukaisa nyaya yako wakumona kumatumba wanoita zveriberiyawo exhumation riberiyawo and what wanoziva nyaya dzavo kuti vanofambisa sei muhurumende kuti vapiwe rubatsiro rwekudi runotora unless kana muti mimi wakakuti akakutii muparuda mari ndiani ndiko yekumatumba pakazinodiwa mari 1000 Hey, zvamunoita ka? Chinzira nyaya yacho. Ndizwe nyaya yacho kuti yakamira sei pamatumba ipapo. Kuti chiri kunetsa chii. Ndinotoita zvokuti mubatsirwe nawo. Kana kutonetsa uyo anofanira kunge achitouya kupi? Vanotoenda muzambi. Handi yekutanga pakutorwako. Wakawanda vari kutorwa kwachiuya. Ende vari kuva makomoka. Izvo. Pane 44. Wakatorwa pauya pamapara. Watorimo mukasvika pamatumba izvi pane tende iripo. Mune vakomana 44 imi wada kuti unowikwa.
Saka umwe utori ndoda kuigwa kumba kwani? Muri dzai dzakatotaurira. Asi vanhu uya kotora izvozvo izvi kutarisa izvi kutora vanhu ipapo muchera nekuita sei nekudii ndiwo wakomana vematungu. Mwezi zvinoitwa nehurumende izvozvo. I was. But I mean, Munenda Murwenda Samba would move for the moon, Papoda, Mlavi. What are you? You are no. Eh, but you can order what we jaga. Saga Muri, you pin the papi. I got the Murunga. I disagree with Murunga Sakadi. I was a thousand. Imimi ndi mchabata madzini. Panodi wauzo badara. Tozo ti badarai. Ayo. Mwukona ya nduweza utawara. Nduweza utawara kuti. Imimi. Akakuti imimi. Nduda mari. Rinyenyu itwe. Ndiyani. Takaya jito rimuji sezi. Kustasuka kumadzini. I know that when in the Gamuria comes to go. That is only Moody 7. One white of Babocha, or Mochi Babuchi Pinka, or Mukwam Saki, but that is Chandy, the Moody Machi Taba. That when the Moody is the Kotora 18. No, I was Pamba Anga Murana got a Zodimuna away from Pamba. I'm going to go to the house. Right. Ruta, munaka gweda here padusa. Ndichitaure nai. Right. Right, chairman. Ndiri nane chairman. Ndiri padare panapa. Ndine mhuri yamai anzani. Mukunda, Mzongo, my man Yangazi. What are the young one in my now? I was a good way. He had a good way. And that's the way to do it. Sakawa does you, Makawa dance one for over $1,000. Hey, what about a porter does one for over $1,000? Yes, Bambu. Dina Mbuya Manyanga Zipanapa.
Waruti azi makawati mimi kuti munotore mwana wake kudoroi hanzadzi yavo kudoroi parudiwa 1000 alright it's okay ndanzwa ndichandatozwa zvandada kuzwa ndichati wauye kokoko nemhuri vabatsire kuti zvoitwa sei alright right. Aba bana nyaya. Imimi mese imimi mese. Batanai handizo. Endai kuchi kumatumba ma 6 handizi. Munotaurirwe the procedure chai chai unoitwa zvese zvinoitwa. Wozi chiri chirutawa kana ari wo veteran. I'm sorry, ma'am. Takaberi watiri 7, tasara tiri 2 kudai. Atita uzani nenya ya iyoyo. Munas 2022 ndakanzi kurukundiwa Ruth Msasa. Ndiri mkunda mzongo asi ndiri Ruth Msasa. Wakandifonera madarawa wanambondai zakana wante. Budi asatafa ndikatomutora budi ndikagara naye mwedzi achirwara ndikamurapisa. Akauya right. Ndikamudzosera kumba. Namatarau taura ndotozvizwa pano kuti waigara madare kuti John uri kumuka zvikadii zvikadii. Ina handizvisiwa. Ndakafonerwa muna 2022. Zvikanzi kurudiwa 300 sekuritewo mutore kuMozambique tikachaya wasikana watatu 100 mari iyi ikagara gore yakanyararwa last year tichiita tombstone yewakomana apo tua wasungiswa tikaigara dare tikati ngatibvise mari zvaitotora mari dzirukaripa kwakuita ticha aifundisa baba wawo ndiyo totora ngati mari haibhadhari yawawa ngeyawo efamiri yawo uyu John ngewedu tese John aitera mumashure mangu saka 300 hana kuzotaura nezvake akuti parudiwa 1.2 ndokuramba kuri kuita famiri taenda kutengesa munda hana kundiudza ini munda sister Sarah ma surviving tiri 2 ane simba ripi rekutengesa munda wababa wangu ini namai wangu iye achitengesa munda asina kundiudza ndakaona wakomana kwandisiendera kuzowasungwa iye hana kutaurira patakandisendera meseji zviro kuti tiri kumirira hurumende hana kundiudza uyu uripo ngataure zvandakakaisa datichi awaichi musa ndimai Yes, tapedza wari kuita nezva John wataura kuti hatina patakambotaura nenyaya yetauzi saka ini chandakuda ndechekuti chekutanga mirai ini kana ndatopedza kudai kana paine angakakutaurira kuti wataura 1000 watoramba
Saka kuramba kwaita pa phone apo. Waramba nekusingaperi. Saka musaneseke kana paina anga kuti kuseri ndoda 1000. Musaneseke nazvo yatopera. Because matozwa chairman kuti isaita general ndine nyaya yekutaurwa iyi. Pindurai. Akataura 1000 ndiani? Iye akati hatizvizivi. Saka imimi makuenda kumatumba. Musika kumatumba. Musika moti tabva kwamambo. Tazina mambo chiita izvinofanira kuitwa kuti mwana John hadi. Au. Iwo anozviziva because haana zvaro ninyepera because panoto munoto hwamwe vanhu vacho kuMozambique ndee ndiri kwemu. Saka iwawa. Thank you.
I'm sorry. Didn't know the Sophia, my youngest, Mukunda Mutongo. We are Pano, we come to Ungo. In name, Kumana. Wakapanguai wondo achienda kuMozambique. Aenda kuMozambique, wakadarikira newamu achienda kuDare. Aiba asuka iba arwara, wari mburu. Kwamba ashaika. Ashaika kuDare. Kwa nitakango gara. Atina chitakambu.